name. Kwachutsi madaenda kwani pa ndimona kutita nya yekuti pandakauya pano pakanga kusatwana zvino hachena kuzoti ndipapi pacho manga madoshika asika chita asi hamusi kuziva kwamuri kukopa pei ndozatiti tabvira dzavo ndiye mudzimai wandi ndoda kuratidza kuti ndeni avo ndiwo ana mai navo nditete vangu pamusoro imurikubvunza kuti iri mwana wana hamuzivi mwana kwaita muyo kuti na South Africa wokuita ama muri pai hapana pakutaka ng'ombe ng'ombe idzi dzakaindemedza haudzimeroda here michiri yakuita zvamusingazivi handiti ini ndikubvunza kuti ndikubvunza pamba ndepapi makuta zvinhu zvemombe imhosvaka yamurikutaura yeaccusation munosungwa nedefamation of characterchiregedzai ndatoziva tipa ichimira kutaura nyaya dzasina kufambira pano andisika hamuna kundiona chibamo aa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 
Tati, Tati, Tati. Hello. Asimo be tenye. Mombe tadi hito. Asimo be wakaba. No, sorry. Goni raka liwana mjuru, makore maviri pasi na vana. Handa chaura, ndika tumewe wako waka soo inda kaya. Yo, yo, manangu. Yo, I'm sorry. So tatuwa ni, maita jimabiri. Aywa. Mugache enda, ino kutila chuchu. Aywa, pana, pana. Ako inda tutende, manangu. Izo, zuto ala kono, chiba pano. Ya kufoni ya kuma polisa. Chiba vaya ya doka. Imika, mimai mchani kanga sila mbengu. Matuma hile. Ayo abam nini kana ayo aningango nela kupendere busi ya mzuguru wangu magala iso nela kupendere bami magala nyeba magambo choro wati mnesa babu tukunzwa nyeze mwombe kuti magaba mwombe tu babanyu wakafa mzuguto mbosi ya kana kuti babanyu wakafa mwini munu ruti ayo kana kana nika ite watete waka ita sei kanusi ya mzuguru mutangare mbuzi lakada iso Aziti, mzukuru wangu agare pano. Izo ninopika. Mzukuru wangu agare pano. Ande igare nande Ajite, nasiya mwana mchirugi cha mbuzi kudai ozodi. Kwimurulebe. Mwangu ndechimuda cheche. Cheche mwangu ndechimuda.